Hello guys, how are you? Nathi ndathini bona utshaga. Shinonzi chifumuro ngesindebele twa ukhalimela. Ngingazi ukuthi ngesithini search put it on the screen. So ngisegangeni lana sengimtholile ukhalimela ndachiwana chifumuro. Akangoratidzwa ukhalimela ndatrigani mbochitsvaga ndiona kuti chakaita sei. So let me show you kwenzi racho ndirori. Rechifumuro kune vanga vasingarizivi ndochifumuro ichi chinoita tumashisha tete chinoita zvimaruva zvinobaya chiruva chinobaya chifumuro icho chinoita zvimaruva zvacho zvinozobloma zvakaita white kudai. So icho chifumuro chinombonzi chinoita zvinenge zvaka. So we'll talk more about it. Regai nimbochera ndikuratidzei zvachakaita pasi. So this is how it looks. Pasi pacho chimudzi chacho bachiratidza chane nguva ichi chisingacherwe because chaita sekuora chachembera. Mona chaita sekuora chachembera. Check pasi pacho. Yeah. So ndo zvachakaita chifumuro pasi pacho. So padzinde iri I think ndawana each ndo zvandawana padzinde rimwe chete kuti chinenge chagarisa chachembera chiri pasi chisina ndochichera. So yeah, gaini kutarisa chimwe. So yes, this is the herb. Amange ama benefits akakarumela ilawa zvimwe zvinobatsira achifumuro ndeizvi. Chifumuro hanzi kuchirungu zvinonzi the exposure to shame, right? Chifumuro chinofumura mhepo dzakaipa. Unogona kugeza nacho uchimwa nacho kudzinga mhepo nemweya yakaipa yerima. Chinorapa futi mudumbu, unosoka mvura uchimwa. Pama colds and fever, it's an anti-cancer. My properties are anti-cancer. Kusafema zvakanaka. Kufumura chijiso zvese izvozvo tinogona kushandisa chifumuro. Kana uchifamba pane vanhu vane zvakaipa zvinofumuka nechifumuro. Uye kune vanoita zvekutengesa munosangana nemari dzimwe dzakagadzirwa hanzi kungoisa muchipesi kuitira kuti ukasangana nemari dzemishonga dziya dziya zvinongofumuka hazvishai basa. So thank you so much guys for your support. Much love. Bye.